Project imasila yakati tinokwanisa kuzoshandisa makombiyutas nekuzodzidzawo zviri pamusoro pemakombiyuta tichikwanisa mabayawo nekuzoitawo maresearch pamakombiyuta kana takuwa maassignments. Nezvimwewo zvinotibatsira kuti tikwanise matichaida kwanisa kutirejistra grade 7. The leaders, parents, and students of Mavugo Rural declare today that these solar assets belong to our children's future. We pledge to enforce our SOPs with absolute transparency, protect the hardware with our collective strength, and maintain this system through our own local resources. This is our asset. This is our duty. This is our promise.